Vakomana veopposite yenyika yeZimbabwe vaiva vachiti we must salute the outgoing president weBotswana, President Masisi, for accepting defeat and accepting kuti aiwa mukana wavo kutonga wapfuura vachimboregera vamwe vatonge uye nekurespecta the vote kana the will of the citizens. Saka mina masvika mudanigwa panapa kuti wasubscribe walike waturn on the bell icon timira pahendo yeGabs FM wanyora achiti the end of office by the outgoing president Dr. E.K. Masisi to the incoming president of the Republic of Botswana, His Excellency Advocate Duma Gideon Boko, underway at the office of the president. Tunapoanza chikomenda chiti, we need to salute this leader. Despite his mistakes, he has been unequivocal in his acceptance of the results and cooperation in facilitating a peaceful transition. We salute you, Mr. President. Ava post pictures atrikuona President Masisi the new upcoming president weBotswana ava vari vese vachita hand over take over. Atrikuona kuti aiwa vaone opposite nyika yeZimbabwe vane vachicongratulate vachifara vachiti aiwa zvakadai tinozvida kuti munhu afana kubvuma kuti kana achinge aluza afana kuziva kuti achadiwi nevanhu pakudiwo vamwe vanenge vaida kupinda vachiziva kuti vanhu vafunga kuti ndo vangosasa change vanhu vanorula in their favor, vanorula vachida zvido zvemacitizens anenge vavhotera. Mashoko ari kubudikira achibva kuna Promise Mkwananzi moza kuti awa is a main opposition figure and ally advocate nosvichamisa bududze mavhunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu musana subscribe, kulaika, muchiturn on the bell icon.